Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rechipiri mumwedzi uno wazvita welcome rekai tikunyepe zviri munhau dzanyasi wakomana mhuri dziri kukwapaidziwa nemvura kureketa kuno vari kuita kurikitiwa mhanduwe wakaisiwa mumugwagwa kamu wakachibisiwa kupurazi rokuMount Hampden roWilldale pariba ari kuziva wakomana kuti zvinhu zviri kumbotekera sei kwagonzi vanhu vakaita kuwanda zvokupfuura zviuru zvinomwe chaizvo wakomana hurumende yekwedu tima rainaro mhanduwe aiwa zvisvinuba izvi heno kuti uroyi hwacho wakahutengepi nokutoti zvakaita kunyanya rekai tigoona kuti zvinosvika papi ndava ningi mangwana goriketai kutoti kwai bazi redu rapuwa kamari kaduku no naye muturi pabhajeti kamu zvogore rinouya kutochema kutoti isusu saka kurekuita kuti tichatotadza kuita basa redu zvatinofanira kunge tichiita tikati kamu kohoko kutanda magochema kutanda magotoreketa kuti matadza kuita imi muribe kana kutanda unobva watoona kutoti mhanduwe paribe chizvino apa paribe chizvino rekai tione kuti zvazvinodari kumuti munyoro kumakanzuru kune vamwe vasinei chokuita nomusangano wavo heno mhanduwe tinenge tichindonyepana kana pano zvimwe zvaburika warimi wagonzi gongwarirai wakomana zvatagokunyepai mumashure imomu kuti gongwarirai kwamuri kutenga chibahwe chombeu ipapa gongwariraipo kare kwamuri kutenga fotereza nokutoti fotereza yazara mhanduwe iri kuunziwapo kare iyo manyepo fotereza isiriyo chokwadi mhanduwe maiwe zviri kuitika munyika medu mhanduwe kakala kun'aima huja kamwe asi zvisvinuba izvi vanhu vari kunzi ipapa vari kutengesewa fotereza yofeki mhanduwe isiriyo chokwadi saka gongwarirai kutenga kwese mukandiona makoronyera anoti ndobva ndakupa yakachipa ibva waita unobva tiza nomari yako nokuti ukareka ugotiza uchachema ndatokunyepai mhanduwe kuzvibatisisai vanhu vagonzipo kare ngwarirai wakomana kwai izvezvizvi vanhu vakatora madzibaba oshanduko vakatora foni yache kureketa kuti ipapa mukatoona pachiseenzesiwa dandemutande rache rofacebook noinei ndiye baari kutumira ndiye baari kuseenzesa vari kuda kutotsvaka kuti mbani mumwe watingaboye imi gongwarirai kutumira tunhu tunotokunyangadzisai ipapa nokutoti paribe chizvinu chaiko tinenge takaringa kuti vanoipedza sei nyaya yacho nokutoti heno idi tinoramba tichiringa hedu kureketa kuno wamuturi wagoti wakomana kwai vanhu vari kupa vanhu mabasa kuhurumende ari pekubvumiwa aiwa munokwanisa kupa vanhu mabasa asi asingapfuure mamiriyoni mairiyo mari yekuAmerika kwai pachirungu inonzi unapproved contract limit ye2 million kuti aiwa nyangwe ribe kubvumiwa basa ipa munhu basa iwewe igomupa basa oita basa romamiriyoni mairi ndo patinozotanda kuti aiwa zvaakubvumiwa kohoko naye wakomana moti pane vatiri kuenda kutenderera chaiko kwatiri kuita isu rekai torambe takaringa kuti zvinoperera kupi chaiko nokuti paribe chizvinu ipapo kare kuno vaZimbabwe vairi vakabatiwa muSouth Africa mumu wanofoja mhanduwe yakapinziwa zvisiri pamutemo yoRemington Gold pano nyaya apo kwaifoja iyo vakabatiwa nayo iriyo mari yozvuru zvomari yeSouth Africa 180,000 rand pachirungu paribe chizvinu tikuti ngavakwechemedziwa vanenge vari kuita mutsepwede yakadari kubva munyika mavo kuuya kunyika dzovamwe konyangadza ikweyo idinga wabatiwe wasungiwe zvisvinu chaizvo paina muturi hurumende tatsvitsa bhiriyoni romari kugoridhe redu imi kwai goridhe kairo ratakachengeta kuti rinzi goridhe ronyika rasvika bhiriyoni manje yomari imi kai rekai tirambe zvedu takazviringa kuti vanopera papi vachiti chii
nokuti apa chaakutonetsa izvezvi inyaya yekutoti vanhu wataifungidzira kuti vanhu vanochidono nyika, vanenge vari kureketa nokupenengura zvese zvinenge zvireketiwa, ana Gift Muganhu haya wakananzvisiwa mhanduwe wakananzvisiwa kureketa kuno aiwa wachiri kuona bachakanyangara, muromo wavo wasoniwa manje haiwa pachiribe zvese yando svede chareketiwa chese svede unobva watoona kutoti takarasisiwa paya. Nambera munhu aitohwira ache kuti iye akone kugwesawo urimi hwache ipapo, wakomana zvakaita kunyangariwa chaiko. Tinoramba zvedu tikaringa kwazvinoperera. Wamunangarwa wagosaina mhanduwe mutemo wochokuita nozvokuchengetedzwa kwemhuka dzomusango, uyo mutemo uri kuda kuti kwai kuitiwe homwe inoisiwa pasaiti yokuti vanhu vanenge vavhiringidzwa nomhuka dzomusango vanokona mhanduwe kubatsirika ipapo. Chinotohwadza wari kufunga kuti mari yacho inofanira kubva kunesu pokari. Idihwi zvinoita kuhwadza. Tati tamira bakusviniwa kureketa kuno zvakaita kunyangariwa chaiko. Dzomitambo kureketa kuno kwainaye gurukota rinoringana zvomutambo Sanyatwe nhandare yeNational Sports kwaichange yaita zvisvinu kuti isenzere pachatanda kutambiwa mutambo webhora gore rinouya. Ndiye bachere agoreketa kuti kwai gore rino rinoperaba, ndiye agotandapo kare kureketa kuti kwai panozotamba maWarriors tinenge tapedza. Idi vanhu ava muembe wavanotiitira idi zvakaita kunyangara chaiko. Regai tirambe takazviringa apa Scotland izvezvi kureketa kuno kwai yagotenderera muguta reHarare mhanduwe nokamukombe ikako. Hwendo huno tichaita kukwana kusvika tadichiwa mhanduwe kudichiwa chaiko kuti pakanyangaritsa. Regai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi. Iye Joel Rupahla achingobva kudzingiwa kuchikwata chachabva aenda kuFC Platinum. Kwaidi akurairidza kuFC Platinum. Toramba tichiringa hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Wabvana vanotamba bhora wakamirira chikwata Choma Mighty Warriors wajiwa noZambia no3 kukabodzi. Zvakaita kuoma chaiko. Toringa dzirikitika pasi rese. Kureketa kuno pasi rese tikutandira muSouth Africa. Mhanduwe nyayayo mamiriro okunze muSouth Africa irikuita kuvhiringidza. Kureketa kuno vanhu vokunzvimbo yePietermaritzburg vari kuchema mhanduwe kwauya mvura matombo. Chimvura matombo chocho mhanduwe chiripe chisvinu chiriita kuponda. Mwanga anopurasirwa mabvembe rapondiwa mhanduwe pachiripe kana apa bvembe ranga ranuna sei. Wakomana riita kutaimira mhanduwe paribe chisvinu idina yawe. Toramba tichindoti kutoshinga chaiko. Apa izvezvi kuno mapurisa aiwepo munguva yorusalo raganda muSouth Africa asungiwa abatiwa nomhosva ipapa yokuponda. Umwe mufana aiwa ari mufana wechikwata woboka roCosas mugore 1987. Idi mhosva inorowaba nyika zvakanaka. Aiwa chifunga idai zvirikitika kwedu wakomana zvogukura hundi paye wakagwarashiwa wese waye. Aiwa zvingadai zviri kunakidza nokutoti wazhinjika vanotobatiwa. Kana tingadai tine watungamiriri nyika chete tingadai tiribe. Toramba zvedu tichiringa kuti inopera sei. Tungamiro Tanzania Suluhu agonzi ipapa agototi masoja aripe chaakatadza nokutoti masoja aitochengetedza hurumende nokuti vanhu vairatidzira vaida kubisa hurumende pachigaro. Aidi kana munhu aita kunyura makaita matope mumu anokona kuzozvisamba. Rekai tione kuti zvinoperera kupi nokuti zvinohwadza izvi. Apa Ramaphosa warimo munzvimbo yeMozambique kureketa kuno. Wanaye Daniel Chapo wari kuita musangano wenyika dzavo dziri mbiri. Tikati makorokoto itai tione mutinyepa kuti mabuda nei. Malawi ipapa yatanda kuvaka pombi mhanduwe iri kubva kudhamu roMalawi Lake Malawi ichienda kunzvimbo yoLilongwe. Tikati makorokoto wakanyudza mamiliyoni 350 ipapo.
tikaiti goramba takaringati kuti makorokoto ipapo. Kenya hurumende yavo pokare iri kufungawo kuwaka mugwagwa womari inoita bhiriyoni chidimbu 1.5 billion US dollars pachirungu. Mugwagwa unobva Rironi uchienda Naivasha uchizoenda kumau. Tikati makorokoto wabiredu murikuita hatusvinu. Izvezvi kureketa kuno kwai America yatotanda ipapa kuita rusarura ganda ikati South Africa tiri kudaiba munyika medu pari kuita musangano weG20 uri kutanda mumwedzi uno. Wakomana aidihwi kutongiwa nobenzi idi munogara muri kuchema chete. Apa ipapa kwai kuno mumwe mukuru mudare reparamende yekuAmerica ari kutoti ada kunza mutemo wokutoti kana ukavhotewa wakabvumiwa manduwe kunenge kuchiribe munhu ari kubvumiwa kuti chizvavo cheAmerica achiita zvizvavo zveimwe nyika inonzi pachirungu dual citizenship. Ili America ita kubenhuka kuenda kumashure chaiko kuti watoingidzire kuti munhu anobvumiwa kana kuita mapasipoti 10 aiwaba wakutoti munhu ibodzi kwai kana wada zveAmerica wotoita muAmerica kana wasiya wotosiya. Tikaiti rambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nekupi tinonga tichikunyepai. Tiri ipapo kwanyasi rikaiti gumire pano ndiri wenyu mhandu weonhau.